Right. Vagari venyika yeZimbabwe chimboyambotonga nhau iri panapa, nhau iri kuitika kuZambia. Panguva ino we've received an update yatiri kuona kuti activist wemunyika yeZambia anonzi Joseph Kalimba ari kutaura mashoko achiti the Lungu family yaDhinaya vanga vakambowirirana zvavo nethe Zambian government pamusoro peku the burial the former and late president Edgar Lungu. Nsanapina mashoko aiwa ari kushamisa, ari kutyisa madevelopments ari kuitika right now. Aiwa munyika yeZambia ndori subscribe wala ikotombe bele yakona. Joseph Kalimba ari kuposta achiti president, you are forgiving. They locked you up in jail 15 times, and then when you assumed power, you never revenged. Now these people want to be treated like kings. Today, people who never slept once in a jail cells drag us in the mud using a funeral claim victimization. Mashoko ari panapa achipraisa Joseph Kalimba ari kupraisa akaenda ichilema pamusoro pemashoko aiwa atanga post amuri kuona aya ari kumupa kunze ari kuti family of President Lungu just announced they have changed their mind and we will not be transporting his body to Lusaka today anymore, saying they have issues with the President Hichilema leading the body viewing processes. It's like Lungu's family only wish to listen to one man. ED very sad. Domashoko ari kubuda panguva ino atikona kunzi aiwa kuZambia kuri kuitika chaos pamusoro aiwa pa Edgar Lungu pamwe chete naakaenda ichilema kuri kunzi aiwa the Lungu family iri kuramba kutransporta Lungu's body noda kwekuti vari kususpecta kuti aiwa vari kuteerera mashoko ari kubva kuZimbabwe ari kuachinogwa panapa Joseph Kalimba achiti aiwa they are getting support nemideas from ED Mnangagwa. Mashoko ari kuda panguva iri atapoti mboyambotonga nhau iyi, asi panapa tiri kuona kuti vagari vemunyika yeZambia vanatasana Joseph Kalimba, these are activists vari kuda panguva ino vachisapotawo mutungamiri wenyika akaenda ichilema achiti aiwa akaenda ichilema ati vane mwoyo wakanaka, akaenda ichilema akaspenda time arimo muusungwa, have been arrested for 15 times sekumenchena kwaita panguva ino, but ari kuti these people vaimuisa muusungwa, these are the ones now kunyangwe vasina kanambopinda mumacells vava kuona izifu akaenda ichilema munhu akashata but iye asina kanamborevenge. Ambotidze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi iri kuchuridza. Pinda comment section medu, musanga subscribe or like, turn on the bell icon.